Vadikani, tinokukwazisai svondo rineri. Tinotenda kuti muri kuitirwa zvakanaka pane zvese zvamuri kuita, mabasa, kuzvikoro, kudzimba kwenyu. Tinotenda Mwari nezuva ranhasi. Saka tadzoka futi kuzosheya shoko raMwari, tichitenda kuti muri kuitirwa zvakanaka nezvatiri kusheya, muri kubatsirikana nazvo. Saka nhasi ini toda kungotanga hangu nenyaya yaJohn the Baptist, but nyaya yangu iri pana yeRoad pacho ndo pane nyaya, but nyaya yacho ndeyaJohn the Baptist. Yakareba nyaya yacho, saka handisi kuzoverenga yese, but tinoziva tese kuti John the Baptist akasungwa, handiti akasungwa naHerodhi. Akareverwa Herodhiasi ndiye akakonzeresa kuti chii John the Baptist asungwe, because anga atsiurwa panamba vhesi 18 panoti hanzi nokuti Johani akanga ati kuna Herodhi, hazvitenderwi kuti utore mukadzi wemunun'una wako. Saka Herodhiasi akachengeta rovengo. Saka Herodhiasi ndiye mukadzi akanga atorwa, mukadzi wemunun'una waHerodhi akanga atorwa pachipombwe, usina kumbojeka. Saka John anga atsiura Herodhi manje. Saka uyu mukadzi uyu anga achengeta chigumbu mumwoyo, ruvengo, handiti, pamusoro paJohani, uye akada kumuuraya, asi akanga asingakwanisi kuita izvozvo. Hanzi mukadzi uyu akanga asingakwanisi kuita izvozvo, handiti, nokuti Herodhi aitya Johani uye akamudzivirira, achimuziva somunhu akanga akarurama. Saka Herodhi anga aine respect naJohn nekuti amuziva semunhu akarurama, saka aimuremekedza, akangomisa mujera, haana. But manje pane pavhesi pa22 pakati hanzi mwanasikana waHerodhiasi akati apinda akatamba, aitamba pabirthday raHerodhi, handiti, akatamba akafadza Herodhi nevakanga vakakokwa kuzodya. Mambo akati kumusikana, ndikumbire chipi zvacho chaunoda uye ndichakupa ichocho. Uye akamuvimbisa nemhiko, akaita mhiko chaiyo chaiyo, chose chaunoda chaunokumbira ndichakupa ichocho. Hanzi akabuda panze akanoti namai vake, ndokumbirei? Hanzi ivo vakati musoro waJohn mubhabhatidzi. Saka hanzi pakaripo mwanasikana akamhanya akapinda kuna mambo nechikumbiro akati, ndinoda kuti mundipe iye zvino musoro waJohani mubhabhatidzi mundiro umu. Mambo akatambudzika zvikuru, asi nokuda kwemhiko. Saka shoko iri ndakarinzwa richipadzwa nevamwe pasi vandakunzoteerera, rakandiitira zvakanaka zvakanyanya, kuti hanzi izvo, hanzi mambo akanetseka zvikuru nekuda kwemhiko, because hanzi mazuva iwayo hanzi mambo aiti akaita mhiko, kana kuti munhu anoremekedzwa akaita mhiko, haakwanisi kudzokera kumashure kuti ndazochinja maindi neyepi, because zvinhu hazvina kuzomira zvakanaka, saka hatichaita izvozvozvo. Kuti hanzi vaitosungwa nemhiko yaanenge aita. Hanzi saka nekuda kwemhiko yaakaita iyi, pakabva hanzi saka pakarepo akatuma murwi akarayira kuti vauye nemusoro waJohani. Saka imagine kuti akazviita, but mwoyo wake uchitambudzika kuti hapana choice yekuita nekuti akatoita mhiko. Saka pakandibata-bata ndepekuti hanzi zvo, imagine kuti ava vanhu vainetseka nemhiko inenge yaitwa nemunhu, because madzimambo anga achingori vanhu nje. Saka mushumiri achiti hanzi dai taikoshesa mhiko yeshoko raMwari, hanzi imhiko, kuti zvavanotaura ndo zvavanoita, handiti. Saka hanzi imagine dai taikoshesa shoko raMwari kudaro, kuti zvataurwa naMwari ndizvozvo, like tozvigamuchira saizvozvo pasina kugunun'una kana kuti kunetseka. Kuti kana ukadhikleya shoko raMwari zvezvi, dhikleya uchiziva kuti zvauri kudhikleya zvazviri kuzova izvozvo.
but it doesn't mean kuti Yes. apa hatisi kureva kuti munhu anongo you just live anyhow kana kuti you just live disobedient pamberi paMwari uchingorarama upenyu huri loose and then you just go and declare aiwa tikureva kuti unenge uchirarama zviro Yeah. kwazvo pamberi paMwari handiti paunodeclare paya paya ziva kuti uri kutaura mhiko manzwi amambo akabuda muromo mamambo maMwari havatendeuki pashoko ravo. Hanzi pana ndakatovhura pana Isaiah 55 apakazi hanzi zvo sezvinoita mvura nechando zvinoburuka kubva kudenga zvisingadzokeriko zvisina kuridza nyika nokuita kuti ibukire uye ibereke zvakawanda kuitira kuti iberekere mudyari mbeu. Pa11 panoti hanzi saizvozvo neshoko rangu rinobuda muromo mangu haridzokere kwandiri risina chinhu asi richaita zvinondifadza uye richaita zvandakarituma. Saka dai Mwari vangotibatsirawo kugona kuziva kudzama kweshoko ravo. Rakadzama kupfuura mabatiro atinoriita isusu kana kuti maonero atinoriita. Rakadzama kuti rakatorehwa naMwari ndo zvacho izvozvozvo. Saka Mwari vatibatsire pakutenda apa mwoyo yedu ive iri panzvimbo pashoko ravo kuti imhiko yavakatema kana vakati yes. Pane imwe vhesi inoti hanzi yes and amen pakataura naPaul kuti hanzi the answer of something like that kuti hanzi ndi yes and amen kuti kana vakatoti His promises are yes yes and amen. ndizvozvo exactly izvozvozvo. Saka ya ndo zvandaida kutosheya manherano. Amen. That's very powerful, Shem. Shoko raMwari munondo. I love what the word of God says. Not shoko raMwari ibenyu. Munondo unocheka pose. Saka like mamuchitaura sidhoneni kuti imhiko yekuti once it's been said rinotosvinurira kuti riite zvarakatara. Harigone kudzokera kumashure. And it never changes. It's the same yesterday, today, and forever. Saka, we are guaranteed kuti hatizombogombotswi or hatizombonyengedzwi neshoko raMwari because unogona kuzodzoka mangwana. For example, iye Herodias kudai kunzi zvaingogona kungochinjika but because mhiko yanga yakasimbiswa like shoko raMwari kuti hauzodzokere mangwana kana kuti ipapo kuti taitamba paise zvatinoita isu sevanhu. Vanhu vanobheja nevanhu ukavoti takabhejerana 1000 but kana 1000 iya yanga isina kutobatiswa munhu zvakatoperera ipapo munhu anoti taingotambawo pachibheja. But I like that the word of God harisi rekubheja. Nderezvokwadi uye ibenyu ende rine anotorisvinurira asingakotsiri kana kutsumwaira kuti make sure kuti shoko iroro rizadziswa. Saka dai Mwari vakangotibatsira. Echandoda mushoko raMwari zvakare rinotaura kuti hanzi kuziva Mwari it's the beginning of all wisdom. Yes. Yeah. And the wisdom iya tinoiwana seiko? Tinoiwana kubudikidza nemushoko raMwari. The more we stay in his word, the more we want to know about him, the more yatinongomutsvaka zvinotiitira zvakanaka. Bhaibheri rinobva razotaura naProverbs rinoti munhu awana uchenjeri anomufaro. So tikawana uchenjeri hwaMwari tinogara tine mufaro because unenge wane imwe understanding yakasiyana nenyika kana kuti nevanhu. Uchinzwisisa kuti shoko raMwari rinotaura kuti peace I give to you and not as the world gives. Saka iwewo hauzomirire kuti ndichawana mufaro only kana chakati chaitika. Because for me that's how I've been in my life kuti ndimboita zvakati
ndozonofara paya kana ndazoroorwa. But Mwari wacho obva atirega ndikumbokuratidza kuti upenyu ndewangu, obva amisa mereji achiona kusvika mheno. Saka woche kuti madzikore ese aya madheketsi zvaaenda nemi ndichiti ndichazofara ndati. Then you realize now neuchenjeri hwaMwari vazokubatsira kuti kunyange nanhasi ndichafara. Handi muri kunzwa. Every day neupenyu hwaunopiwa unofanira kufara. I just want to share this scripture iri kuna Psalm 63 inongondita like just challenge me. We all know kuti David anga ari murume anotaurwa naMwari kuti anzi a man after my own heart. So musoro nyaya unoti anzi Psalm of David when he was in the wilderness of Judah. Anoti, I'm just going to read verse 1 ndofunga to 4 and then you can read the whole chapter. Not God, thou art my God. Early will I seek thee. My soul thirsteth for thee. My flesh longeth for thee. In a dry and thirsty land where no water is. To see thy power and thy glory. So as I have seen thee in the sanctuary. Because thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee. Thus I shall bless thee while I live. I will lift up my hands in thy name. So ndakaitira zvakanaka nescripture iyi. Ndakango highlighter verse 3 yacho inotaura kuti because thy loving kindness is better than life, my lips shall praise thee. Saka unoona kuti munhu anga anzwisisa kunaka kwaMwari. Kunzwa kuti kunaka kwaMwari nerudo rwawo runodarika upenyu, you know. Saka miromo yangu ichagara ichingokurumbidzai nguva dzose. Ende ukatarisa David anga ari panguva yekuomerwa. Ende patime yatine chiomerwa iye ndo time yekuti hauwane rumbidzo pamuromo wako. But here is a man wakanga wada Mwari uye waziva Mwari, wamuona Mwari, wamuexperience Mwari. Ukati even panguva yekuomerwa ndiri mudhesert musina mvura. But ndichaita semiromo yangu icharumbidza Mwari nekuti kunaka kwenyu Mwari kunodarika upenyu. Kunyange upenyu ukapera hazvina basa, but ini ndichamba ndichikurumbidzai. Saka dai Mwari vakangotibatsira, you know, it coming also from kuona inonzi kuziva uchenjeri hwaMwari unotaura naProverbs kuti awana uchenjeri anomufaro naiye munhu anowana njere. So tikava neuchenjeri hwaMwari unotibatsira to navigate masituations that we go through in life. Zvokuti unonzwa Mwari, uchenjeri hwaMwari uchishanda mauri, mweya mutsvene ari mauri, unonzwa Mwari. Kuti whatever situation unochingonzwa kunaka kwaMwari. Rumbidzo inenge chingogara iri pamuromo wako nguva dzose. Nekuti Bhaibheri rinobva rataura chito Jehovha anogara murumbidzo dzangu. Saka dai Mwari vakangotibatsira kuti miromo yedu ingogara ichirumbidza nguva dzose. Tichingoona kunaka kwaMwari. Regardless, despite, but tirambe tingoona kunaka kwaMwari chingogara chivarumbidza. So that's all I just wanted to share. Izvozvo zvokungoti hanzi my flesh longs for thee. In a dry land I thirst for thee. Pasina mvura ndinonzwa nyota yekukudai. So dai Mwari vangotibatsira kuti tava nemwoyo nezvese zviri mandiri. Ini ndese ndanzwa kushuwira nekuda uvepo hwaMwari mazuva ose. Muzita raJesu. Amen. Toda kungotenda Mwari nekutaura kwakanaka kudai. Ndoda kungotaurawo imwe nyaya yakaitwa neumwe murume anonzi Jefta ari kuna Judges. Murume akandityisa. Akaenda kuhondo. Asati aenda kuhondo akati Mwari ndikanokunda chinhu chandichaona ndichibva kuhondo ndokupai chive chipiriso. Ndobva aenda kuhondo, ndobva vanokunda.
adzoka ndobva asvikawo payadhi ndobva aona mwanasikana wake ndobva ati zvandakapikira ndozvandiri kutoita. Vadikani mwana akaoma ndikuipirana mwana ndobva atomuudza kuti mwanangu ini ndakataura naMwari kuti zvakati zvakati zvakati. Mwana wacho akati ndazvinzwa baba, regai mbunofara for anenge akati 2 months akati 1 month I don't know neshamwari dzake musodzoka yenyu moita chi zvamakatenderana naMwari. Saka unoona kuti munhu anokoshesa Mwari akati mwana itoenda zvako nokuti Mwari ndakavaudza kuti chandichatanga kuona chiri kuinda kwamuri. Saka dai taidaro zvambotaura naSi Jorini zviya zviyaka vadikani tiri pane imwe nzvimbo tinotaura zvimwe zvinhu zvatisingazoiti kuti ndoda kumuka usiku ndichinamata, ndoda kuverenga shoko, ndoda kumboita mafasting angu hechichi ngonoti tionei chikafu zvapera zvese. Saka tikakoshesa Mwari vedu zvinhu zvedu zvinotiitira zvakanaka. Mukatarisa shoko raMwari kuna Job, mukadzi wake atoti tuka Mwari ufe. Dai anga ari mumwe munhu ati zveshuwa amai kandifunga handichagoni ndifunga pamuda kutokunhuhwira ishuwa gandivatuke ndidi ndife, but iye akati uri mukadzi benzi iwe unoda zvakangonaka bedzi. Saka munhu anenge achiziva Mwari wake, vaiziva varume vavavo. Saka tikadarowo nesoka vadikani hapana kana chimwe chinhu chinombotiremera. Kuchema kwese tenge tisina nokuti tikuziva mudzikoni wedu mupenyu. Saka zvakaitwa naJephta zvinondichallenja sure kuti akatoti endai zvenyu sister endai ndozvandakataura naMwari wangu, mwana akabva atoenda zveshuwo. Saka tikadaro shuwa zvataura naSidhorini tikakoshesa iri zvedu zvinoita. Amen madikani. Amen. Zvakuti madikani mazvinzwira kuti izvoni shoko raMwari haridzokere kumashure. Pane pamwe panotaura kuna Psalms hanzi faithfulness is the foundation of his throne, kuti vakatoita kutendeka kuti ndo foundation yechigaro chavo, which means neshoko ravo futi rakatendeka. Saka tine zvakawanda mabenefits atinokwanisa kuwana mushoko. It just depends nekutenda kwedu isusu nyamunhu kuti iwe unotenda sei, unogamuchira sei shoko racho, but shoko ravo haridzokere kumashure. Zvavakataura ndozvavanoita, zvavakatema ndozvavanoita. Nguva zhinji Jesu aiti vakurapa vanhu vaiti izvo, do you believe you are healed? Just like that. Kuti ndotenda watorapwa. Saka Mwari vatibatsire zvakanyanya ipapa kuti tikure pakutenda, tikure pakugamuchira shoko ravo kuti zvavataura zvavareva ndizvozvo. Saka tinotenda kuti maitirwa zvakanaka, muchaitirwa zvakanaka pamuchaona shoko iri. Saka tinokuonai futi svondo rinotevera. Regai tibhare nekunamata. Baba, tinokutendai neshoko renyu. Tinotenda kuti vese vachaona shoko iri Mwari vachakomborerwa, vachaitirwa zvakanaka. Vanorwara vese varapwe Mwari, vasinganyatsokuziva vazarurirwe, vasingazive Mwari vatendeukire kwamuri Mwari, vadhonzwe mwoyo neshoko renyu. Tinokutendai nokuti munogona, munorangarira vanhu venyu. Mazviita nenguva yamatitendera manheru ano, nemuzita ramambo Jesu. Amen. Tinokuonai vadikani svondo rinouya muitwe zvakanaka. Bye bye.